Mama, makadii zvenyu? Zvipo zvangu, makadiwa? Tiripo. Ndimi munonzi mai ani? Indinonzi Maistoli. O, chikwata inonzi Zvapupu zvaJesu Mhondoro Apostles munochizivawo here? Hongu. Munovaziva vachiita nezvei? Vachiimba nekutambira Mwari. O, zvekutoti nziyo dzavanoimba munodziziva? Ya. Vanoimba nezvei chikwata ichi? Vanoimba nezvegospel. O, saka tingati zvinhu zvavanoimba zvinhu zvinobatika here, kana kuti vanenge vachingotambawo zvavo? Ya, zvavanoimba zvinhu zvinobatika, nokuti zvinosimudzira mweya. Kunyange wakaneta, ukadziridza unonzwa uchimutswa mwoyo. Sepasong ipi chaiyo? Ini ndinonyanya kufadzwa nesong yepaalbum ravo raizvino yekuti Mapisarema. Song yekuti Mapisarema. Chii chinokufadzai pasong yekuti Mapisarema? Ndiyo inotaura zvekuti isu kwete, isu kwete, asi zita renyu Mambo ngarikudzwe, kureva kuti isusu tisazvipe mbiri kunyange paine zvingaitwe, kana kuti tichiparidza, kana kuti tichinyengeterera vanhu, kana kuri kuti vanhu vapona, isusu tisazvipe mbiri, asi tipe mbiri kuna Mwari. Ah, zvakanaka. Saka munogona here kumboimba karwiyo aka? Ah, kuimba zvangu handikoni kuimba. Asi kudii, chingaratidzawo kuti Kutamba. nziyo munoiziva, zvekuti mukatoimbirwa munoitamba? Hongu. Wo, chimbotamba itione. Isu kwete, isu kwete. Jehovha, asi zita renyu Mambo, asi zita renyu Mambo ngarikudzwe. Isu kwete. Isu kwete Jehovha, asi zita renyu Mambo, asi zita renyu Mambo ngarikudzwe. Tinotenda amai, muve nenguva yakanaka. Nguva yakanaka. Jehovha. Asi zita renyu Mambo, asi zita renyu Mambo. Aiwa, isu kwete, isu kwete.